Alright, kwazwai vaoni makadini mufaro wangu kusangana nemi zvekare mune chino chirongwa apo tine kanyaya katoda kungoonesana kari panapa kadiki diki kana mbonyanyokura zvako. Mukatarisa musoro wenyaya yedu uri kuti iwo sei zvinhu zvakaipa zvichiitika, sei zvinhu zvakaipa zvichiitika, ndo nyaya yatinoda kutaura nezvayo nhasi panapa. Saka ndinovimba kuti mukupera kwechikamu ichochi pane vachabatsirikana naye. Saka vazhinji vanowanzo kuipatsanura nyaya iyoyi nepakasiyana siyana. Saka ini mhinduro yandichapa nhasi chikamu chinochi ndo yatinoshandisa semamuslims, ndo inoshandiswa kuislam, kuchitendero chinonzi islam. Saka tisingatambise nguva, regai tione kuti kosei izvo zvinhu zvakaipa zvichimboitika. Kupindura kwandichaita sekutaura kwandamboita, ndo mhinduro yatinoshandisa semamuslim. Zvinhu zvakaipa zvinoitika sei? Mwari vanoedza munhu nenzira dzakasiyana uye zvichiburikidzira nemiedzo yakasiyana. Zviri kunzi kudini? Hatiedzwi tese zvakafanana. Mumwe nemumwe anoedzwa kaedzero kaanoitwa naMwari wake. Hatiedzwi zvakafanana tese. Handiti miedzo yacho inosanganisira utano, kurwara chaiko, kunenge kuri kuedzwa kunenge kwabva kuna Mwari, vachida kuona kutenda kwako. Kuti zvawarwara nhasi ucharamba here uchitenda kuti kuna Mwari mumwe chete? Kazhinji kacho vazhinji vedu vanowanzorangarira Mwari pavanosangana nedambudziko. Saka chikuru chinenge chingoripo apa, kuramba wakatsungirira pana Mwari. Ndataura nawe kuti vamwe tinoedzwa neutano chaiwo, vamwe tinoedzwa nemhuri. Wopinda mumba, vana havasi kutamba. Vamwe vedu tinoda kuzoita nzira dzekudamburira. Izvo zvinenge zvisiri izvo. Tsungirira kuna Mwari akaita kuti uve pano. Iye ndiye anoziva kuti sei akupa dambudziko iroro, sei akuedza nenzira iyoyo. Vamwe tinoedzwa nenjodzi chaidzo dzakasiyana siyana panyika pano. Vamwe tinoedzwa neupfumi, opiwa upfumi okanganwa kuziva kuti kuna Mwari.
Saka chikuru chinenge chingoripo kugadzirisa dambudziko iri kutsungirira panguva yedambudziko, kuva netariro kuti dambudziko iri ndorikunda chete naMwari mumwe chete, ndoramba ndichitenda kuna Mwari, wotsungirira kuna Mwari mumwe chete kuti ndokunda chete. Kwete kuzoda kuita mashotikati. Vamwe vanovanzozoda kuenda kudzin'anga, vamwe vachiendawo hameno kunoendwawo ikoko. Izvo manje zvinenge zvisiri izvo manje, unenge wakutorashika. Nekuti chokwadi chaicho chaicho, marwadzo nekutambudzika panyika ino ndezvenguva diki diki. Saka hama dzangu, paunenge wasangana nedambudziko, usarase tariro, tsungirira. Kutenda kwako ngakutowedzere mudambudziko imomo. Mwari anokuyambudza, Mwari anokuyambudza. Hazvinzi izvo kana usangana nedambudziko kuti hapana anenge azondiitira zvakati, ari kurwadziwa neupenyu hwangu, handizvoba. Hakuna chinhu chakagadzirwa nemunhu wenyama chinokunda simba raMwari, hakuna. Saka chikuru chinongodiwa panguva yaunenge wasangana nedambudziko kutsungirira kuna Mwari wako. Ndo mhinduro yemusoro wenyaya watanga tinawo nhasi, yatinoshandisa kana tiri kuIslam. Ndovimba ndaedza nepandogona napo kupatsanura mubvunzo uyu. Ndotenda hangu nenguva yenyu yandanga ndinemi pano. Ndovimba zvekare kuti tinosangana mune chikamu chinotevera. Ndatenda muwe nezuva rakanaka.